Vamudzingwa. Zvamakaongeta muite zvauya mwaona zvo. Pamusoro changu. Hapana chandakwanisa kuve nacho. Zvinhu zvacho ndikutadza kuzvibatanisa. Ndambofonera mukwambo wacho achinge atongondiimbisa kuti maratidzi kubatana ndotumira 50. Ngati zvakanaka ukanonoka uchidaro tongoita pichana. Saka ndazomubata nhasi achiti handitoti ndoyemushupa kwandiri ndikati manje ngano dzako dzamumashure menguva yatiri kudirwa zvinhu todini kubva chikwira nemari yacho uye kuno kuiwewe tiende tese kutaure zviratidze chido chako kana kuti tiri pamwe chete nevakuru vari mberi. Saka angoti auraiti ndiri kuuya. Saka ndo zvandaura kuti ndikutaura. Vamudzingwa munenge maakutura anomakuturira iwe kuti mukwamo ndiye achada kuzokuitira zvaanokuitira. Ndofunga yanga iri yekumakwenyu. Imimi muchibatwa ngedare zita nderei. Takatozoziya paya kuti pane nyaya yemukwamo yatanga tisati tataura ngezvayo. Imimi ndimi makaumbise dare kuti musi wesondo ndakouya nezvataurwa ngedare. Saka zvamataura kuti mukwasha uri kure wamaibvunza imimi kumba kwenyu kwete kudare. Dare harina mukwasha. Saka chiti pai nhasi kuti muri kuti kudini mukwasha wenyu zvaakupindurai kuti ndiri kure ndichauya. Mambo achizwa ndiri kuona sekuti Mudzimba munhu anoziya maningi. Saka ndaikumbira hamuchangamiri kuti Mudzimba abvise chiro chake ichi chiri musukuru yake tozotaure imwe pamberi kana kutobve mubhuku munharaunda mangu macho handichakwanisi kugara naye baba. mwaamberi ishe mwaamwamberi tiri kude anza yawo yaataura yekuti mukwasha wati zvino zvaadaro kupindura imimi pasina dare mimi munoripe anza ipi ngekuti zvakataurwa mwaanazvo ndo zvinotode dare. Chiti paitizwe kuti zvakapindurwa anza iyo ngemukwasha wenyu muri kuti dare ridini. Ndainga ndoda kuwedzera ipopo Bishiti. Ndinofunga anga ari mabhuyo awo ekubhuisana hawo nemukwamo. Ndinofunga iri nhau yetiri kutaura pano. Dare rino harinei nemasoko emukwambo wawo. Kuti dare rino hatina mukwambo. Dare takatarisana naMudzingwa pane zvaakaita. Nhau ichade mukwambo. Une nzvimbo yakaiswa munhu wake wataitaura tichiti sondo raperaro. Dai kuri kuti akazoti ndakura ndakude dunhu mune dunhu rekuzomupa here. Iri yega aMudzingwa yamurudonamire mukwambo uchitori nenyaya yake yakamunirira iri yega. Isusu tine nyaya nemimi yakanzi endai munouya nembudzi murongo muno. Musati taure zvemukwambo titaura nemimi zvamakabva panapa mabvuma. Ndazisa kuti ipo papo pane pandairi kumboti kuti taure kubva 11 October kusvika patari panapa ndinongouya kudare kuno uya kutete zvaanodaka Mudzingwa haasi kupatika Ishere tichazotaura kuti zvese ndofunga kana chikoro makazwa kuti ngatimire izvo zviri kuma-expenses kuryirwe nguva nekuryirwe mari. Mudzingwa tiri pemuri tione kuti amweni apinde zvamatauro anza yemukwambo wenyu nodiwa zviripo muri kuti kudini ndobhinduro yekuda mambo ndobhinduro yekudewe chikoro ndemisheni ndobhinduro yekuda chemaponi. Ano ndiri kuzwa ndingato kumbira umwe mukana kana mati mune hamuchida kupisa
voendetse pataupesi kuLT4 hatizokubvunziri kuti unozvinoitika mazwera Mudzingwa mambo ati anomikana imunodopuhwa yakawandisa kana zvadaro tonyore fomu redare rinozi LC4 toende paLC10 toise warrant taakuuye pamba penyu kutora ngewarrant. ini semunhu ari munyika ine varizvari handina zvandoramba kuti ini nzara irikutondinetsawo pamba mwa handina chekudya minda handina kana pekurima ndakatorerwa minda yangu zvenzi kutauro ndozvandataura ndozvandataura kazi hatichakupi mukana iwo hazi kuti mangwana handidaroba right next court paiuya naSunday vanofana kunge auya kana akasipouya Sunday sakasvika ndinouya auya next Sunday transport nemakosi nechikafu chiri kurya anhu achiuya padare panamba chinokavha ndiani hurai zvako na presiding officer kuti anozwa here kuti mimi ruti mukwasha unouya Sunday ndouya nezviro ndopemungatomirire nemhinduro kachindurura ndikamabudisa Vamudzingwa andike munhu unofunda kuti ano hapana chendinoramba baini nzara nditori naye munoti anhu hapana usina nzara maone mwambe dza5 dzabva apa dzabve kuna anhu asina nzara asi itsika kana kuchechi kunozikanwa kuti zvinhu kana zvakanganisike munyika zvinoripi moite kuwane kunamata kwakanaka zvino imi mukatangotaura kuti munda makatorerwa ngedare makatorerwa munda nemambo ndatorwa nevandakagasana inini takakutaurirai kuti kana mune nyaya iswa yaMudzingwa sapindurani takakutaura kuti kana mune nyaya yemunda takaona pepe ichida kuende mapenyu pakavharwe nzira pepe imimi kana muri kushashirwa izvi gadzirisai kushasha kwenyu mozomangara tochigadzirise nyaya uyu ndakamutsanangurira mwana wenyu akazwisisawo umweni uyo akaita kuzwisisa kwakanaka kuti aita kumbirori pazogadzirisa handisi kuramba kana kuti ndizogadziriswa nditozvironga chiita izvatorerana saka ndopa ndikukutaura ndimire mukwasha ati ari kuuya akauya nepashomo paanga aina kuti dheti redare risati rasvika inyaya yakatongoka ndinouya nezvaauya handina kuwana kunanazo ndausina kudanga imimi Vamudzingwa dai muri munhu mukuru unofunda imimi maifanire kupfawa ngekuti mambo haana chaati ataura baba pane zvakaitwa dunhu handirasabva kumaponde baba idunhu ramambo imwi mochizi ndi mambo aite mbudzi 4 ishoma imi motoende pamberi pekuti hano ngekuti munyika macho handina zvendinoramba bange kuti kune nzara amuone here imi gadzirisai pembudzi 4 Vamudzingwa takaudza changamire kuti madhipota court munouya nemari yekudhipota court izvozvi achati zvendinomirira mhasha mauya here nayo mari yekudhipota court very stubborn. unofanirwa kubvisa kana kuchifanira kufanirwa kugere kwenda izvi zvakatinyore LC4 ichimirire sonzo vachirarama hazvidzovi mazuri kuuya nazvo tozvizima mapepa achitoromwesa kuti asaita vati hatinoorwakaitwa kushoi mazuva era Mudzingwa taakupai last onini yemusi weSunday kuti mwatadza kuti kuSunday kwaite kure mazviona moye pana pamusi wechitatu mazuva aya asi sisi mapepa tinonyora mapepa yanenge andoripota kaasuspenda imi moye pana pamusi weSondo mazuva aya wechikoro tozokutaurirai kuti pane zvaasiya here asi madondotumire 1 representative kana amukana madotumwa ndimufundisi asi matransport achiri kuita achiwedzera
izvozvi tiende fotitora setakapedza kutaura udotaura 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 mudotaura ndinoda kuti ishu mwana wacho last time nakuya ndakarozvinzwa izvo anorya nimbozvinzwa murizwa maedzi tiroro dzakadai unokwambasirei ndiri mwana wacho unokwambasirei ndiri mwana wacho nochida kubatsira baba saka nemoyo zvekudzifona baba motogara dzonasi nhasi akutona chingwa chendai moyo musoni moyo nomutso pane chimwe musandongwarangwara mumadziso zvemusikatipinduri kana kungwara kuripo baba tirikuona murutodaenge mune chimwe chekutaura hakuna chiro chinorwadze kudai ngekutungwa ngemombe inonge yakatiri mazwi avo ari kuita sekunga vanhu vari kuteerera maningi amudzimba nemhuri yavo izvozvi nhasi achinjana kuti iwo uchimbosara ndingoenda nababa kokurukeda aya pamwe pachapo chaipo ndichitarisa amudzimba akafanana nemurume uya wakupike muno kuti kana zvonje chairo handiri nendebvu dzavo zvainoita uya uya nendebvu dzake uyu wewarendoni asi wakachizorwadziwa nokudaro henyu mapepa akauya amudzingwa achakurwadzai right amudzingwa musi wesoni kana mabaite padhuze mayamusochitatu itai munhu chaiye amudzingwa tiri kutembai kuti muri munhu unenge anozwisisa izvi zvamwakuiedzana nemadzisaombuya wauya etichon ndadaidzira hakuna asuya opi wakauya last week akasauyapo last week waingepano chitai kuti vana gonoya vari pano simuka henyu mimi moyo Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira Dojipondora, dojipondora,